yakaita semuri ndava ne 1 year. Oh, 1 year. Saka muchiri munhu wani muno. Yeah, ndichiri munhu wani hatina makore. All right. And that let's hope kuti musi wa15 munenge muri safe. Because isusu wari yedu yekuti muri safe. Yeah, handi kunoona kuti chi takanyoresa kusarakafungo ne. Neshinga nechipiri. Yeah, ndopatakanyores. Wani isusu tinoshanda nezvematombo. Muri makorokota. Tinoshanda nezvematombo. Anoda kundogaiswa. Kundogaisa kwacho kusika kundogaisa natinodzoka. 4 days 3 days vanenge. Muri kuita mari kaini. Aiwa ngataure chokwadi hanzvadzi, ngataure chokwadi. Maudziranda kaita mapepa inopera. Asi kurarama zviri nani mukurarama zviri nani. My dad, come here. I'm the one who pushed for you to go to ENC. How are you? He's talking to Mr. Munich. I think you know me, or it's your first time, and you're live on our page. Just tell me, what is the feeling today for you, Marcus? You are very happy. I am very happy. I am very happy. At least you get your peace of mind, and if you put something going, and you know drama. Yeah. And you know what? I know kuti vanhu vane fear kuti nitase. But mwari anogona kutokuvhurirawo mukana kumberi ikoko. Hatingangomhanyi kuti hatichaenda tisati taziva kuti kumberi kwakaita sei, kwakamira sei. Yeah. And ndozvandachiedza kutaura nanachechi ava kuti fear yedu yatinoende kuti vari kusara vachona mava shoma, because ndachitaura na-community leader ari kuti ataura kuti hanzi iyo, ataura kuti hanzi vamunetsi handisi kupa garanti yekuti zvichamira sei kuna vari kusara. Hanzi ende musazondifonera, hanzi because community yakangoti vanhu vesingavava. Saka zvokuti musazondifonera tinge vanhu vaatakwa vaitwa sei, please musandifonera. Pano vari kufana ndikudhikilena ipapa panenge wasara uchitichibva pasi akasisina ende ipapa pakatoona sokuti mabhazi ndikuona vakaungana ukukuku. Taura yenyu atete. Thank you very much, my sister. Saka embassy iripo vegovernment varipo, saka kuri kunzwaona kunyoresa zita handitika. Ndosaka maona pane veembassy varapa kuti vabatsire kuti vada kunyoresa mase, because kune rimwe bhazi ra4 o'clock zoti rikuya kuzotora vanhu. Saka nawangu wasina kunyoresa zita unokwanisa kuti kunyoresa zita handitika. Chandikangotaura nemabereki ndechekutika apa kumboenda kundoona kuti kwakamira sei kumusha kwacho. It's a way kuti mumbondoona kuti kwakamira sei. Anditi kana zvazonzi zvanaka aiwa munongodzokawo. Vari peri pana wada kubvunzera imimi tundu kuenda nemimi imimi handisi kukusiyai muri tu imimi mukuenda nemi nhasi bhazi renyu riripo nhasi aiwa hatikuenda nera4 muri kuenda izvezvi tikuenda nemi handisi kukusiyai hanzvadzi dzangu vaibuda mari shamari ana mari Nemusanyira mari kusoma mangwana. All right. Kuntaini. Okay, so Okay, zviri kutaurwa negovernment yedu. Vari kutaura kuti hatisi kukusiyai panzvimbo yekuti munozova dhamdha musisina kwekuenda. Vachaita kuti musvike padhuze zvokuti mubati. So don't worry kuti musafungidzira kuti vanongokusiyai muHarare vobva vatiza. Masvika kuZimbabwe kune vamwe vachakubatsiraiwo zviri mberi. Ndosaka muchinzwa kuti muchapiwawo pekutangira mafuta zvimagurosari musvike nawo. Zvinhu zvamuri kusvika zvamakabata. Zviri sei? Muri ready here guys? Mungaendera kusha. Anditika.
traffic regiment yaSelam. Oh, yamakantudza. But muneka feeling yekufara yekuti zvanhasi muri kuenda anditika kumboenda kune imwe kudzokera kumusha wombonatsofunga again kuti zvakamira sei. Pane kuti unongochingogara munyika yauri anditika ora tungoma anditika sharp. All right. We are still doing the live coverage of the people who are living today. You can see that and so on. But what I can simply say, there is an excitement from all the people here. Hey, what do you say? Kuti zviri nani kuti mumboenda nditi kana zvazoitwa hameno rimwe gore muchisombodzokawo but pane zvimwe muinda kuti mumbondoona kuti zvakamira sei nditi aiwa ndichitika. Thank you very much. Leadership ndimoyozotokura vanhu kaine kasi ndinaye mudhara wangu live on this page. Aiwa basa ramuri kuitai basa guru ndo vanhu vari kubatsira netransport avo vachakubvisai ofamba nemi zvakanaka hati mati munenge muchivatengera maice cream machokoreti zviri kuoneka tatotengesa kutakura vanhu vari kubhadhara mari varengi tikatitakura vari kuenda kumusha. No, I think we have to thank you for the support. I know kuti pamba tine makangobatwa pawo makangotibatsirai and obvious also in terms of atongoni kuti munobatsira community at least yamaendachitika but nyaya yangu ndine hondone zvichina zvekurengu ndizvangu ini zvokuti munopawa asi but munoona chikuru manje munofanira kutenda government izvo. Yeah, of course. Government ndio yaita kuti zviite zvitike ndio yatibhadhara mari dzese dzemafuel expense kuenda kuti general story yetitaura what we saying area kuti government yanga isina budget zvinhu zvokuti vangobata pahuro kuti yakomana zvino situation ichi iri papa. Yeah, saka I know we have to thank our government because vakambozita zveungonzi takangofonelwa zveungonzi vakomana mangwana totoda mabhazi awo etiende mari yenyefuyo tokupai miendesa vanhu kumusha sidataura erezi saka imi muri kuita sei vanhu vangwani mapolisi enyu manje vakuenda kumusha munoona vabatsira sei vanhu mapolisi angachikubhadharai kunoona muchavabatsira sei ndikupa mutaure ndinofona pafoni yaMr Mnesi ndikuipa live pafoni nevachandofira uko vasina mapolisi kuti vanhu vangwa vanhu vese vari muSouth Africa vanhu vamunetsi hatimusisiya motikari iri kuenda nekumusha kumani hati makati zvese zviri kuenda saka vari kuita sepa property mataura nemalendlord here kuti vachengete property yenyu vabereki but pane matauriro amaita nawo here kuti zvinhu zvakaita sanga mibhedha ine chii zviri kungosara for now zvadi kuzvitengesa temuri yatatisina kuti tingakwanisa kuzvitengesa nokuti zvinhu ndezvechikuti ungoti kune munhu ibva watenga anenge asina mari futi chinhu chandiri kuona mutu dzepanapa ngataure chokani handisi kuona vanhu vari kuchema ndiri kuona kuti vanhu vazhinji muri kufara apa kutanyarara nakuti hauna mabhazi ekuenda kunze asi pose apa misodzi yanga ichingori kuti tinoenda ripa saka ike zvino muchiona zviso zvatipinenhayo kuti vanhu vakuenda takuenda hello. And then we are also appealing to our community that is in Zimbabwe kuti gashirai vanhu vane mufaro handitika musasvika vasvika motanga kuvajaja he akamira sei.
the truth of the matter, the Zimbabwean community in South Africa have been supporting vanhu vari kuZimbabwe. Muri kuona vanhu ava munzvimbo dzavanga vachigara, vazhinji vacho vanga vachigara mumasheki, vanga vachigara munzvimbo dzakaita sei, and they were sacrificing kuti kamari kese kavabata sanyanyemuvisa kamisa, vanga vachisacrifice kuti mari yese yavabata inotumirwa kumusha. So don't judge them kuti akadai. We have to appreciate effort yavaisa yekuti vanga vachisapotai, vanga vachitumira mari nemukuru. Saka kana kune ma-opportunities ariko, please let's make sure kuti community yedu ichisvika vakwanisa kuwana ma-opportunities, vakwanisa kuwana mabasa anenge ariko. Ndingada kubvunza kuti panyaya yevana vanga vachienda kuchikoro vakatorongere kumusha kuti vachazotanga chikoro zvichafamba sei? But motosongozviona maita sei? Anditika. All right, zvakanaka. Yeah, ifano kunya as long as singanyanyosheka. All right, huh? Aiwa, kamera ina basa ngana. Musata kufunduka. Makasema ngangoti mwana. Akani ninja. Iya madzinza kuenda. Wambitika. Aiwa. Kana mteslo mzingo zawati pamutambo sana. Safety yedu ndiyenyi ndio yatinokoshesa. Ya kana ma-ampere but munogona kuzotsvagirwa kunoenda kune nzvimbo. Kwemuda kuenda motikari inosara nani? Anditika. You know what? Kungoenda kuti vandoona kuti pakamira sei.